Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobox patiri kutanga chirongwa chekuverenga Bhaibheri, shoko raMwari, bhuku rinokosha pamusoro pamabhuku ose. Ndinovimba patinenge tichiverenga shoko raMwari, peji rega rega remuBhaibheri rinenge richitsanangura kuti Mwari vakamboita sei chaizvo unhu hwavo nekuyanana nevanhu vavo, kuitira kuti tizive nekuti havashanduke nezuro nanhasi nekusingaperi. Ndichatanga nekuverenga vaHebheru chapter 4 verse 12. Nokuti shoko raMwari ibenyu, rine simba, rinopinza kukunda munondo unocheka kumativi maviri, rinobaya kusvikira panoparadzana mwoyo nemweya, namafundo nemwongo, rinotonga mifungo nendangariro dzemwoyo. Amen. Saka tichatanga zvedu kuverenga bhuku raGenesi chapter 1. Bhuku yokutanga yaMozisi inonzi Genesi chapter 1. Kusikwa kwezvose. Pakutanga Mwari wakasika denga nenyika. Nyika yakanga isina kugadzirwa, isine chinhu. Rima rakanga riripo pamusoro pemvura yakadzika. Mweya waMwari wakanga achigarira pamusoro pemvura. Mwari akati, chiedza ngachivepo. Chiedza chikavapo. Mwari akaona chiedza kuti chakanaka. Mwari akaparadzanisa chiedza nerima. Mwari akatumidza chiedza akati masikati, nerima akaritumidza akati usiku. Madeko akavapo namangwanani akavapo zuva rimwe. Mwari akati, nzvimbo ngaivepo pakati pemvura kuti iparadzane mvura nemvura. Mwari akaita nzvimbo, akaparadzanisa mvura yakanga iri pasi penzvimbo nemvura yakanga iri pamusoro penzvimbo. Zvikaita saizvozvo. Mwari akatumidza nzvimbo akati denga. Madeko akavapo namangwanani akavapo zuva repiri. Mwari akati, mvura iri pasi pedenga ngaiungane pamwe chete, kuti pasi pakaoma paonekwe. Zvikaita saizvozvo. Mwari akatumidza pasi pakaoma akati nyika, nemvura yakaungana akaitumidza akati makungwa. Mwari akaona kuti zvakanaka. Mwari akati, nyika ngaimerese uswa nemiriwo inobereka mbeu, nemiti inobereka michero ina marudzi ayo, mbeu dzayo dziri mukati mayo panyika. Zvikaita saizvozvo. Nyika ikameresa uswa nemiriwo inobereka mbeu dzina marudzi adzo, nemiti inobereka michero, mbeu dzayo dziri mukati mayo, ina marudzi ayo. Mwari akaona kuti zvakanaka. Madeko avapo namangwanani akavapo zuva retatu. Mwari akati, zviedza ngazvivepo panzvimbo yedenga kuti zviparadzanise masikati nousiku, kuti zvive zviratidzo nenguva namazuva namakore. Ngazvive zviedza panzvimbo yedenga kuti zvivhenekere panyika. Zvikaita saizvozvo. Mwari akaita zviedza zvikuru zviviri, chiedza chikuru kuti chibate ushe masikati, nechiedza chiduku kuti chibate ushe usiku nenyeredziwo. Mwari akazviisa pasi penzvimbo yedenga kuti zvivhenekere panyika, zvibate ushe
masikati nousiku, nekuparadzanisa chiedza nerima. Mwari akaona kuti zvakanaka. Madeko akavapo namangwanani akavapo, zuva rechina. Mwari akati, mvura ngaizare nezvipenyu zvizhinji, neshiri dzibhururuke pamusoro penyika munzvimbo yedenga. Mwari akasika mhuka huru dzegungwa nezvipenyu zvose zvinokambaira. Izvo mvura yakanga izere nazvo zvina marudzi azvo, neshiri dzose dzina mapapiro dzina marudzi adzo. Mwari akaona kuti zvakanaka. Mwari akazviropafadza akati, berekai muwande, muzadze mvura iri mumakungwa, neshiri ngadziwande panyika. Madeko akavapo namangwanani akavapo, zuva reshanu. Mwari akati, nyika ngaibereke zvipenyu zvina marudzi azvo, nezvipfuyo nezvinokambaira, nemhuka dzenyika zvina marudzi azvo. Zvikaita saizvozvo. Mwari akaita mhuka dzenyika dzina marudzi adzo, nezvipfuyo nezvina marudzi azvo, nezvinhu zvose zvinokambaira panyika zvina marudzi azvo. Mwari akaona kuti zvakanaka. Mwari akati, ngatiite munhu nomufananidzo wedu, akafanana nesu. Ngaave nesimba pamusoro pehove dzegungwa, napamusoro peshiri dzedenga, napamusoro pezvipfuyo, napamusoro penyika yose, napamusoro pezvipenyu zvose zvinokambaira panyika. Mwari akasika munhu nomufananidzo wake. Akamusika nomufananidzo waMwari. Akavasika murume nomukadzi. Mwari akavaropafadza. Mwari akati kwavari, berekai muwande, muzadze nyika, mubate ushe pairi, muve nesimba pamusoro pehove dzegungwa, napamusoro peshiri dzedenga, napamusoro pezvipenyu zvose zvinokambaira panyika. Mwari akati, tarirai, ndakupai miriwo yose inobereka mbeu iri panyika yose, nemiti yose ine michero yemiti inobereka mbeu, kuti zvive zvekudya zvenyu. Mhuka dzose dzenyika neshiri dzose dzedenga nezvipenyu zvose zvinokambaira panyika zvino mweya woupenyu, ndakazvipa miriwo yose minyoro, kuti zvive zvekudya zvazvo. Zvikaita saizvozvo. Mwari akaona zvose zvaakaita, vonei zvakanaka kwazvo. Madeko akavapo namangwanani akavapo, zuva retanhatu. Ndatenda nekuteerera kwenyu.